Hello viewers. Welcome again to our first edition of Upcoming Legends here on Kunashe TV. My name is Hajnich Famba, your host. Today I'm joined by Mapfurira, TK, a young upcoming gospel musician based here in Mutare. Hello TK. Hello, how are you? I'm fine, thank you. Welcome to Upcoming Legends. Thank you so much. Okay, tell us more about yourself. Who is TK? TK is Mapfurira, based here in Mutare. TK is from Nyanga. Ya akakurira mumuri iwanu anokana kuita 5. Akakura achirerwa na mai. My father passed on. Young NTK is not married. I'm still single. You're still searching. Not searching. Not searching. Okay. Yeah. That's fine. So tell us more about the genre of music. Wakafamba say, in fact, I'm trying to say kuti pamakatangira ne music kushika pamanas. Yeah, music. Nindoitora music. Yakatanga is an inspiration from someone, the guy when I sing with Anons Kunashe Karuma. He inspired me a lot in terms of music. Kunashe used to teach me to sing in church. Then my items in church, my items in church. Ndisha kangowanda even ku scripture yenyeni ndangada kutoitawo character dzekuimba but zvaitangira ku church. Okay. Alright. That's good. So kubva ipapo, who inspired you kuti mupinde mu studio muzoita ma recordings and so forth? Zvekupinda mu studio ndagara ndine pfungwa yacho yekupinda. Asi zvainetsa ingari nyaya yemaresources yekuti ndizopinde, ende nekwekupindira kwacho nekuda kwekuti kwatakakurirawo mastudio kwanga kusina. Saka pandakazouya muno maMutare, it was 2013. Eniwo ndakatangawo kungoimbawo kuchechi ndichiridzawo keyboard kuchechi. Asi ipapapo ndo pakachitanga kusimuka kunzwa kuda kutonyatsa kutorekoda. Okay, you were inspired from church. So there's nobody who motivated you to do recording. Okay, that's great. That's great. So how many albums do you have? I have only one album, Kunashe, with 6 tracks and 1 instrumental. Okay. Yeah. Okay. Tichitiwa ma viewers edu ari kunzo ari kutoona. Ngondiimbirewo one piece in 30 seconds. In 30 seconds. Yes. Yeah. It's okay. Just a short one. It's okay. Psalms 23, that's my favorite song. Yeah. And ndichada samako yandoda kuimba. Okay. O Baba imi makanaka, Jehova makatendeka, Mwari mune ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi, ndichitarisa nhoroondo yeupenyu hwangu, ndinoona kuti mune rudo. Wow. Wabereki wandinawo wakabva kwamuri, utano wandinawo ndimi Jehova munondipa. Thank you so much. That's such a powerful song. Thank you. So what are the challenges nekuimba kwamunoita kuma TK as a young boy, in fact muchiri mukomana wechidiki? Ma-challenges amuri kufesawo muindustry ye-gospel music ndeapi? Ma-challenges atiri kufesa, ma-challenges aripo munyaya especially ku gospel music, and I think I'm going to music, yes, I believe so.
challenges atiri kusangana nawo nde financial mari then uyezve uchangotanga unenge usati wani vanokuziva kuzvimaketa kwacho kuti uzozikanwa. Saka it's a challenge. So far mane band here or muchiri kugadzirira kuita ndisati ndane band because zvinezvi ndichiri muprocess yekugadzirira band, but I only have a group randinaro randirongoita naro. Yeah, then we work God. Thank God that I could try to push music in. So, munaona sei pirates mukomatiki. The album rain rotanga marona rakazara ma streets. How do you feel? Sezvo mataura mega kuti nyaya dzemari dziri kunetsa. How do you feel? Muchiona madisc enyu akazara muma streets achiridzwa nevakomana. Munonzwa sei? What do you say about pirates? Yeah, piracy. Yeah, iri piracy. And inini hangu, for my own view, ndikaona yakazara nokuda kwekuti it's a first album. Nerimwe divi ndinonzwa kufara. Why? Nekuda kwekuti soko rinenge richisvika kune vanhu. Rinenge richisvika kune vanhu ende soko richifara richitoenda. Nemhaka yekuti the core reason yekuimba sometimes tingati edu tingada mari asi nekumwe kuita futi toda kuti shoko rifambe. Asi tongoziva kuti piracy chinhu chekuti zvinorwadza, zvinhu zvekuti haukwanisi kuchiavoida. So you are saying kuti kwamuri imi ma young artists it's a very big opportunity kuti munzwipo kunzoko. But kune vamo muindustry zvinotirwadzei mbichana. Zvinotirwadzei zvinobata. Nemhaka yekuti even tichangotangawo pane pamwe pazvinobata asi rimwe divi unozoti I think shoko rafamba raenda. It's better kuti shoko riende than kuti wozvigarira nemusic yako mumba. Alright. That's another view yamunona nayo. Thank you so much. So tell us kuti in the next future or in the next 5 years munotarisa kuti munenge masvika papi pacho nemusic, munozvionawo mapapi? Yeah, in the next 5 years ndinowimba kuti ndichange ndanewo mamwe album andinenge ndinawo and nemavideos andinenge ndinawo. Ndinowimba kuti pane zvizhinji zvinenge zvapo. We are hoping kuti muchange mativedzerei. Yeah, ndichange ndatiwedzerei. It's okay. So ndanichikumbirawo kuti mutauro vari kunzoko mashoko ekurudziro kuna vakomana vechidiki vakutohesiteta zvatikutotaura izvozvizvo. Vari kushaura kuti voendawo sei mustudio, vanosvambisa sei, vanosvikawo sei kune vanhu vakadaro. Vamwe vanototya, vanotofunga kuti pamwe zvimwe zvinhu zvinototyisa. Advice yamungavapa kuti vakwanisewo kuburitsa matalents avo, especially muarea yamuri kuspecializa nayo iyi yegospel? Pa music industry chinhu chandingada kutaura pekutanga on that issue inyaya yekuti wari kunzoko kana wanzwa kuti une something chauri kuda kuburitsa kusvitsa kune nyika, iwane passion. And the music yagara ichida passion and inoda patience. That's very true. Saka ukashayiwa passion nepatience unozvijaja. Saka zvaunongofanira kungoita focus kune zvaunongoroda kuita. Nerimwe zuva zvinoita chete ende ramba wakangobatirira paunenge wafunga kuti uri kuda kuenda uko, ramba wakatonanga ipapo. And kubvunzawo maideas, sometimes ukabvunzawo maideas unobatsirika. That's very true. That's very true. Thank you very much for encouragement. Never kunzoko ndotenda kuti vanzwisisa. So vangada kubatai vanokubatai papi, pamwe pane vamwe watoinspire nemi, pamwe pane mapromoters ariko out there varikuda kupromote your music yenyu sezvo mati hamusati mava neband riri kuexista for now. Pamwe variko vanoda kubatsirai masponsors whatever, vanoda kubataiwo sei? Ini ndobatika pa YouTube
takudzwa T Mapfurira, paFacebook ndiripo takudzwa T Mapfurira. Then panhamba dzangu dzerunhare dzinoti 0776 890 122. 0776 890 122 kana panhamba dzinoti 0735 662 549. Okay. Thank you so much, TK. Thank you so much. Thank you so much for joining us in our studio. That was TK, our young gospel musician based here in Italy, telling us more about himself, more about music. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Follow us on our Facebook page, Kunashe Studios. Don't forget to sanitize. Keep social distance. I'm Kunashe Famba, your host. Bye.